Ndozvidzi mwana dzamwari unochauri. Hai ndiri mwana wamwari guys, hani muda kunyeperai. Zvinoza kuti mwana wamwari chii? Nenda ndiriponzerera foni yangu ndichiverenga bhaibheri each and every time but iwo mabhiya haa Utomborikana neshoko raunoziva here? ndakuvhurisa kuna Genesis verse 1 Mwari akasika denga nenyika. Inzaka. Iwewe right. Itsi ana pa tiri panapa. Tese tiri vana vaMwari asi. But pano pasi ka. Tatiri pano pasi vanombofara. Mufaro wenyika unoguma mwana wamai vangu. Saka unoreva kuti tikakupa mabhebhi iwe unomaramba iwewe. Ah, ine mabhebhi andimbomalaiki, andimbomamadi. Uraita kuti umadi? Ah, straight. Ya, ndiwo uyu. Utoona sezvakaita mamwe mabhebhi ari kudai. Ndo vanhu vacho vanotozviziva. Eh, Kiza. Kiza. Ah, Tim. Ndozvoita mwana waMwari here? Ndozvoita mwana waMwari here?